ngandiiteere Jesu. So inyaya yekuti iwe ukaita chido chekuita one step towards Christ iye anobva atongo. So ndanane time yakareba ndichiverenga Bible. I remember ndakatenga Bible rangu pa-airport tichienda kuGermany. No, same trip yamakazodzokera tichienda Australia. Ndakatendeukira kuAustralia. So vamwe yangobuda vachienda kwavaenda nongozvasa vakomana veMagdari. Saka ina yangosara ndega murume. Saka ini pese vona yangosara ndiri one. Unaisha kuti kumunhu ibo here. Izvo pane zvazvo zvakutanga kutodi zvichibikika mukati. Kusvikira vhesi yakanditendeutsa yatorwa nemukomana mukombiwe. Ndo yakanyatsondoti Bible ukareverenga unogona kuti anguri kuverenga novel kana Holy Spirit isiri kutungamira. But ukandoribata chaiko vhesi rawajaira ritaunge warohwa nechibhakera.